tenderere ndikaizire nauki ipa katika maya wanuzi ajerimulare vachivangarira kurumanu mafunga sechi mkuda reseve ku kunambuo kuramuyikuti mafunga sei yapamberi pamambo undipe mombe yekutukwa kwandakaitwa nemudzimai wako. Mafunga sei yapamberi pachangamire undipe mombe yekutukwa kwandakaitwa nemudzimai wako. Nakukokukoza changamire amai dare ndinokupai mukana wekutaura nawo yenyu ipfire itinzwi pamusoro shuwa mafunga sei chimukuda wemudzimai wake akandituka. Handigoni kuzvisanangudza zvimwe zvakairisa handituka kudaro. Mafunga sei kufunga nhau iyi kunokuya Precious Katsugunya ndipaikafamba panguva iyoyo tabva ashedzwa nababa vake apedza unyaya wemukadzi wake akauya naye kuno ndipo vakabvunziwa nababa vacho achimukuda kuti nhai mwanangu uya kuno. Tibva taungana mumba medu tibva usikuzoona here nyaya iyi yakarika iyi yokufamba kwako zvomambara nevakadzi varidzi tasaone yabata amai. Uri kuti kudii? Mafunga sei mukadzi wako paasvika apa achitukana amai zvinonyadzisira? Ini ndakatuka nokuti ini handigoni kurayira. Mafunga sei ibhuru yowadhi inini amai vacho puravuti ndinorara naye. Mafunga sei inini ndobva ndatadza kurayira mwana. Svika baba vacho ndobva vatsanangudza mwanangu uri kupaona here apa. Mufunga mafunga sei akati baba ndapaona, asi nyaya iripo ndeyekuti inini mhosva ndaitora ndeyangu handina kuidira kumudzimai. Asi ni pakufunga wangu ndaifungidza kuti ndinomhangarira muroora wangu. Mafunga sei akati baba ini ndichabhadhara. Ndikubhadharai baba? Tozvawataura ini nokuhwadziwa bva ndaendawo kumba kwedu kwababa vangu vandasvika ndobva ndataura ndikati baba ndozvandaitwa musha mandikaroorewa nemwana wangu wokubereka, asi mhosva ndatukaniwa nemuroora nhau yekuti ndikuchengeta vana vamafunga sei pamukadzi wakanga nevakadzi 2. Wechi2 wacho wokutanga wacho bva ndikuchengeta vanhu ndandikatukaniwa. Svika ndadaro ndasvikawo kuna baba vangu. Baba vangu akabva kudani zvekuti vari muno. Ndobva ndati baba ndemashoko shuwa baba vangu havana kurega kuuya, asi paikatauriwa akatsukunya baba vanga varimo pasiri amamba vamwe vacho baba vari muno kuti vavatora. Kufunga baba vangu havana kukundika, vakauya vakati chii chanetsa mukuwasha chimukuda. Achimukuda vakati atsanangudzai madzimai sokufamba kwaikaita nyaya. Takatsanangudza. Mafunga sei akaudziwa akati mafunga sei ana sekuru ari kuuya mangwana kubva kudandi positaura nyaya yako iyi. Mafunga sei akamuka kusena akatiza tengo kuti akatiza hana kuuya pagiraundi koti zvadiko. Ana baba vangu akati sisi mukuwasha. Mafunga sei hapana papana vanin'ina vake vaviri, mumwe wacho asara mumwe wacho ari muno. Ega tichitaura nyaya yedu iyi sisi hatisi kuneta kutaura nyaya. Svika chatakukuta mukuwasha baba mwana wako watiza zvikaiva mukuwasha chimukuda takukusira mhosva kuti ndowakaudza mwana wako kuti atukane semunhu akati nyaya ndoyangu. Svika mafunga sei akati ini ndichakupai kuchena kokunze. Svika kunze kwachena taunganidza chikafu chedu chatiri kudya ichi. Mafunga sei izizi nofunga takatuma futi takashedza kuti nababa vangu futi kudandi. Akaita mafunga sei unozotera kudandi. Ndamhangarira kuti ndakatuka ndamhangarira nomudzimai womwana wangu, asi uyu mwana wangu ndiye akati achandibhadhara. Anga akavimbisa kuti kunze kwana kwachena. Zvona nhasi akusati kwachena here? Mapedza kutaura mama kurebesa hii mama topedza kare akoma atidi nhorooda yakanyanya kurebesa stereti iye mafunga sei ndiye ichokwadi chataurwa naamai. Handidi kuti tipedzere dare nguva. Ichokwadi mhosva yakaitika yakatongwa kuno kugorira darika iri yemapepa yokuti kwakange kanyorwa bepa rakanhongwa mudhembo richishoropodza amai vangu. Nyaya yakauya kumadzishe kuno yakatongwa ikapera. Asi ndazodaidzwa nababa ndakagashira mhosva, ndakatora mhosva yemukadzi wangu ndakati amai ndichakubhadhara.
zvavakataura vachiti vari kudamba moto. Saka ndiri pakati pokutsvaga kuti ndibhadhare, ndakabva ndasangana neurwere kumba kusvikira izvi. Saka mai ndiri kuona sekunge vanonokerwa nokubhadhara, asi urongwa hwekubhadhara huripo zvokuti kana vakati ndibhadhare zvanhasi kana mangwana kudo ndakutokurura joki randinaro ndokagashidza hangu mhuri yavo. Iwe kayo ona kubatsirika mukama wazvinza unotaya mukamwe wewe. Nyaya inoitika ndeyekuti kukumbira hautaura kuti anga ndokupai ndosara zvangu ndisingarimi. Wapanzwisisa chinoita chikumbiro chitsvene kuna mandama yako ndochaya vakakubereka here. Izvozvo mashoko iyoyo unozva chii chiri kuita kuti vagarepo pa. Handisi muprofita but vaakuona unge iwewe nomukadzi wako muri intouch kuita chinhu chi nekutorangana kuti musavape ndosava makarangana kuti tukana uri iwe. Wapanzwisisa pandomutaura. Saka usasvike pamashoko yanenge yanoda kudzingira iwo uchida kuchema kana kuti kukumbira. Zvakanaka. Mirai ndakufa panokomana. Mukomana iwewe adzimai vako vatuka. Wakatora nyaya yako kuipfeka iwewe. Handika zvinoreva kuti hausi right. Mukadzi wako haagadziriko. Haagadziriki. Uche kuti asokudifenda mukadzi wako kuti akana zvikoreti. Hozi mukadzi wako wewe kana achituka amai vako newe zvaifanira kutokurwadza. Nyaya ifanira kutosvika kuna vabereki vake kuzva kuti abereki vangu vezvi zvakanaka here zvimukurarama. Moita songo unozvifarirewo kuti mukadzi wakatuka amai vako. Ino unozvifarirewo. Ende obva wati ichokwadi tichazoenda here kuti amama obva wati nochiregai ndinoripa. Ukazoripa ndiri pakati pekutsvaga ndopandakasangana neurwere kusvikira nanhasi ndichiri pahurwere. amai handisi kusapota hangu kuti asaripe, asi pano pana anchida kutsanangurei kuti kukufurai kuti mupaone. Mombe ukaitenga kana kuti ukairenda yakaja kumunda kwomunhu, iwewo ukairenda ndiwo unobhadhara kupi ikoko. Saka mwana wenyu anga asina kunyanya kukanganisa kuti chirega ndipfeke ndirini murandu wacho. Mapabata zvakanaka nokuti ndiano mudzimai wacho. Ipapo ndangoda kuti ndipapasanwe kuti murege kunyanya kuona kunge apfekera kuti azaridzire mukadzi wake nokuti imimi mwaida mukadzi wake nokuti ndiyakakutuka naye ndizvo. Ipapo ndasidzi kadaro futi akashedziwa kwasekuru baba vangu vacho kuti tiyanani akaramba kuenda. Ashedziwa naakatsukunya vanotasawira baba wacho achitaura mazwi ekuti kana achida kuenda komhangara ngawaende komhangara. Manje hanzvadzi yangu chayakandisira akataura kuti muzukuru akatenda kumba kwamuzukuru nyaya zvikachinza kana achida kuenda komhangara ngawaende komhangara. Ndopandikasimudzirawo nyaya yangu. Pamusoro ichokwadi mashoko ekuti titenderedze dare hazvikwanisiri. Ndaipindura sekudaro mushure mokunge ndakabatikana neurwere hwandiri nahwo hwemwana wangu ini kuti ndakundika kuti ndibhadhare ndiri pakati pourwere ndiri kunzi inini ndibhadhare. Saka ndoita zvipi shuwa ndirobatikana nokuti mwana wangu yeshuwa iwe zvinakumira zvinzwa kuramba kwako ikoko kwese ndangwani nepatari pawakashedzwa vanhu vachita iwe uchiramba iwe uchiti ndikabatikana nourwere. Saka urwere hwakutaura kuti ndiende futi kuno munhu ari kukonzesa urwere zvatetika izvozvo akadzika tsoka yangu baba pake kunditaurira kuti tiende kudani ndoaroya mwana wangu zvokuti baba vangu ari pakaendeko unoti urwere huri panapa uhu. Saka kutaura kuti urwere hwanga uripo hwangoramba wangotarisa chete munhu akuhwana chete kuti usiruka kusini inini nababa vacho. The first born yangu iwewe chokutanga wakatanga kutadza kwomukadzi wako kutora kudira nawo uchigadzira mhuri yako ramangwana rawo kuti rijeke. Upaona zvino pakasiya panorima hazvaite chiedza. Upaona enhasi unoyo unoona kuti kutaura kwaita amai vako vaedza kuda kuti wewe somwana ukaberekwa madzisekuru ndana amai zvakare uwe pakati pako nomadzisekuru, asi iwe zvese izvozvo waingoramba uchingozvidzora shure uchirudzira urwere. Inini ndinoda kuedza kuyambira kuti nhau yakuda kuita iyi
kunokukudarikwa mapo kunoku inodzidzisika asi ukaramba iwe ukaigwinyira ino matambudziko mukurarama kwako komhuri dzako zvakanaka izvo zvinosimisa kuti iwe ugarisane naamai uri padare ramambosa izvozvo unonzwisisa regai nguva dzedu dzapera tinogona kuramba tingochirebesa iwo uri kudini nyaya yemombe iri kudiwa naamai iripo ini ndarini mombe iyoyo ipedze mutauro kana mangwana ngaite iende kana mangwana ite mangwana iyo mombe ngaiende zvatinoitira zvinhu izvi tinoitira kuti vachiri vapenyu kudai so vakazi nhasi vatidhiva apapo hauzozvigoni vanobva vafanisi vakahakira chigumbu chavanenge vanacho chekuti mwana wangu zotiwa dangwe hanzipese bhoni handiwatava vachitaura sazvari watati unonge waitadzira iri mombe asi vazofa manje hausazvikwanisa zvakudiwa zvacho kana mhuri wauri kubereka chiva takana kupera kana kuti hamene zvine zvakutika mumhuri mudzinzi ndikuda kwezvinhu izvo saka tiri kuti kana yanzi iriko wachiti iriko ka ndakakunza kuti kupedza mutauro ita kuti mombe iyo mangwana chaichai itine yende tipedze mutauro tobva tasunungura chigumbu chaamai avo tobva tapera zvikunzwika baba muda kuti kudi chokwamwana wangu nemashoko yakarwadza naningi pakuti aziita mati madzimai vazoyapo vasvika sekuru vacho vachimutaurira kuti no ndo mashoko iwowo kuti udii mashoko yayaitika kutaurira vakati sekuru inini mbosiyana inazo ine ndinoda kuzobhadhara kana zvaoma kana nyango yafa ndozvafa ndinokwanisa kuda kuti ndozobhadhara ipapo zvinezvo zvatooma zvakadaro saka tese ndakati madzimai uyu imimi hamusi kugara kumba kwamakungu maita zvakanaka tinotenda kuti hana kukakavara azoguma ati mombe iyoyo chatinhandirapa asi amai mubva mamuregerera murume uyu nemashoko ese aitaura akaipa kana kukunangai kana yekuita sei aiwa takutoku haiverengewo here listi yangu yandavapo ilisi ndiverengerewo pamusoro chakamire nemakurukota bepa ravakukwira bhuku tiverengo ndozvataura nemakurukota panapa handisi kukwanisa kuriverenga nemhaka yekuti agogwana kuti anyidai handisi kuriverenga nemhaka yekuti makurukota ndochangamiri vataura kare kuti munofanira kubhadharwa vataura kare kuti makatadzirwa palisti penyu makataura shuva kuti ini handisi kuzoda kuzobhadharwa kana ndafa musazopambwe munhu handizviripoka saka pandisiri kugona kuzoverengera listi renyu mari ndepekuti muroora wenyu matukiro yaakaita kana pamidhiya hayagoneki achituka saizi yenyu mashoko yaaishandisa kana palapa nemi kutonyara kuyataura 1 kechi2 mune kutaura vanhu futi kunogona kutokuparirai mhosva notaita kuti murume wangu uyu handisi kuziva kuti havo yake nevanhukadzi yakazomira sei pakati akararukadzwa neki usiku akararukadzwa neki masikati akararukadzwa neki kunapfunyangu akararukadzwa neki zvinokusikirai kuti mumwe nenge uno achaenda kuudzwa noti panomwatokira nyaya yekuti tarambuka bude kuyo ndinoda kumangana muchabhadharisa kuti muri mwana wenyu ngazvikunyepa kuti mwana wenyu abhadhare nini vada kuzotsvaga dzaakadzi vavo wozouya nedzavo kudatadza ku aiwa ipapo pane pamwe apo kuseru verengerewo zvinhu zvachoendo pamhosva dzake hatitika kune nyaya yembudzi zvakare kuenda 7 negubhezi kuda kuti mbudzi idzodzo negubhezi apa ari kutipa mombe iyoyi mbatsitsikize orit ndakubvunza gumbeze rakubuda mwananhukadzero anotakaorewa moto wagumbeze apa pane mwanasikana hanzadzi yake wakasiya akarolewa panguva iyo ndobva ndabvisiwa ndobva ndapiwa mari nomurume wangu yaya anopiwa amai yayo abva kuno mudzimai wake vanetsana pabanimba kwanga vari akauya akachema akati amai nababa ndiri kukumbirawo nengi mukadzi wangu akundifugisa bhero yedonje yayi svika handikukumbirawo gumbezi roranga riri rangu ini naamai randikatenga nemari yangu yekurolewa bvati baba acho nhai maidzimai madii kumupa gumbezi mwana iri rakagara iri shwa ndakatora akaudzwa nababa akati gumbezi ro unozoridzorera ndoramai vako romari yokurolewa kwomwanasikana hanzadzi yako mbudzi idzodzo aita mhosva dzake dzaiita kuakadzi waridzi ndichitora inini baba changu asina danga ndichibhadhara ini ndichiti mwana wangu aiwa zvakundiitira zvacho zvino mukadzi wake asvike pamba pangu vana vake akabhana kusvika pamba pangu asvike kana mukamubvunza
naamai kubatana handiwambona kusini nguva dzedzedzi tatine yababa nemwana handiti yevanhurume vega vega baba nemwana komana ive waamai nemwana izvi zvakada kufanana yaizvozvo hazvina kunaka kuti vabereki vake pakuti vanonyora list rezvinhu kuti mwana unoda kuti ndikanda kazopa zvinhu izvozvo hazvina kunaka ndangofarira wati mambai uchanoitina handiti asi panzi pane mbudzi negumbezi izvo zvezvo zvinogona kuzoyaita unozopuwa mazuva kuti utsvake zvinhu izvozvo haungazvikwanise zvese sekuti wanga uchichema kuti zvinhu zvasina kundomirira muti asi watunzwa kuti pane gumbezi wakakumbira kuti ndikufuka bhero nembudzi idzodzo idzodzi ukaonombi amai mbudzi idzi wakutoziya murandu kuna amai zvikadzakwana mbudzi dziri idzodzo wakadaro wokuwani wapeka tiendama unokumbira vegere kuti amai zvese zvandakakutadzira indiregerere asi momenta nekupai mangwana asi mbudzi negumbezi dziri kutsvaga dzichakutsvagirai ndandine chikumbiro pakutaura takuramba tidzora kazinginya mumashira yake yapera tinopedzezvo uri kubatsirwa unoda kutaika aiwa ndisi kuda tatikudzidza tatibhadhara nhasi pamwe pane pavanenge vakakanganwa pane zvataura zvawakabhadhara here zvakaita sekuti gumbezi ravari kutaura shuwa ndakavakumbira gumbezi ndokubva ndaenda nemudzimai ndobva taakushandisa tazokohwa gore iroro ndokubva tauya tikati amai gumbezi riyari zvikanzi ndine urombo hwekuenda kudotito saka chindipa iri mari ndokubva ndavapa iri mari $20 amai vakauya kudotito vakatenga gumbezi vakadzoka naro kumba vakatiratidza kuti gumbezi rero ndatenga ndotitazotenga $18 asi kana kuri kuti vavarayiwa vakanga zvisinei ndinongoripata tatenda amaimaimbwa ndainzva akunyepa kana baba wacho angatondikumbulira kana baba wangu akandibereka namunin'ina wake handina kupihwa mari izvozvo kana vachingoritaura kuti handina kuuya unenge wakatitenga akanzwa zvinoshanda sei ndisina kuuya kuna baba wacho kuenda kukumbira amai ndiregerere tiri mwana wenyu